Ngirosi uya nemweya, iwe ngirosi titungamire. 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 Rapiche kiswanya bigtapon sikisamweya wana wafambe mnyashava. Shaurai matsbaba boskewa. Aiwa kwatinofamba mumigwagwa yatofamba kwese kwatinoshanya michovha yatinotyaira kwato kwatiri kuenda tisvikewo takakwana isu satani angatotyaira kuope ari kutishanyira osva ndisu tomuchaidza madzikirira ari kutigarira kana akandigara dare ndiri mwana achiti hapana chandokwanisa ngirosi budikira hako satani ndimuratidze ndorema akandigara dare ndiri mwana achiti hapana chandokwanisa ngirosi budikira hako satani ndimuratidze ndorema aiwa ngirosi uya nemweya iwe ngirosi nditungamire iwe ngirosi uya nemweya iwe ngirosi nditungamire aiwa ngirosi uya nemweya iwe ngirosi nditungamire aiwa ngirosi uya nemweya iwe ngirosi nditungamire pandinofamba mumasango mandovhima inini kwandinoshanda mabasa andinobata inini basa randinobata nemaoko angu warivhiringwe nalusifa ndirozifudikira zvako satani timuvhiringe pachena ndirozifudikira zvako satani timuratidze torema muzita renyu baba nerimwanakomana neramweya mutsvene right ana baba nanamai ndinokutendai nekuimba kwamaita matidzikisira mweya mutsvene munze ndipewo mbiya nemvura mazobasabinezi ndigire mbiya nemvura right chikomana ndoda kuti unditaurirewo kuti wakazvifambisa sei babhazi rawakabvirisa kumutarero ano hautize mudire mvura ndigire mbiya nemvurapo mumwe yemvura ndimbireiwo ndinoti pfuma satani pfuma ende wanga watojaira pfuma satani pfuma ende wanga watojaira zvikafamba zvakanaka iwe nemadhimoni ako munofira pano zvikangofamba mushe iwe welusifa nhasi unofira pano kumbira mumbomira kuimba kwenguva shomanana ndinotenda satani ndakukuparadza iwe nemadzimoni ako kubvira muzuva ranhasi nekusingaperi muzita neropa ramambo jesu kristu zvigirewo souti yematombo ndipewo chigutswa cheunhu chimwe chete muradzike pamusoro pechitanda ichi fire masunungurwa varanda vajesu kristu.